Muri yeZimbabwe ndauya zvekare panapa nhasi ndine imwe nyaya iri panapa, nyaya iri kunetsa, nyaya yaSengezo Shabangu. Mazuva adarika ayo aionekwa ane vanhu veZANU-PF zvakanyanya. President Emmerson Mnangagwa vakaenda vainoita 3 phase something yavaita kuHwange uko vachinoningina iyo vachinoikomishina. Iye anga ariko and ari kubudikira zvakanyanya pese pari kunzi pari kugadzirwa chinenge chichiitwa, anenge aripo ipapo ochitora mapicture nevanhu veZANU-PF. So panapa azopindura pa Twitter yatinobelieve kuti it's his Twitter account, anyora kuti a lot are questioning why I share my smiles with people who differ politically with me. Listen, the political season is now over and we are now focusing on a nation building and have economics as the hot topic to deal with, and by so doing we need to be united than ever before. Hanzi tinofanira kutobatana zvisina zvamboitika kumashure, zviri kutobatana chaizvo, ende kubatana kwacho kwaari kutaura ndeke kubatana neZANU-PF. Ndosaka ari kutotaura kuti nguva yekuti tiite tichiswera tichikwikwidzana zvemapolitical zvakatodarika, yatova nguva yekuvaka nyika. But muri Zimbabwe inini ndenge ndangoyowo panapa nenyaya idzi kuti ndisire kwamuri, because ndinoziziva kuti imimi muri vanhu vakakosha, muri so special so that munogara mune chekutaura panyaya dzakaita sedzidzi.